Aiwa tinodzwa nyaya yake kwete zvokuverenga. Taurai naye nyaya. Ane nyaya Aiwa ndifunga kuti tofana kuidiscuss. Plus ndakunzwa iningi. Ndakunzwa nyaya. Hamilton wadi kuti verengera upe kutanga. Wakaniya ina power yekuverenga. Ina power. But Zembe ambotaura nyaya vanhu vake Alright. But what's chimuverenga apa? Uchiverengesa wakatarisa ndisi. Ndozoita sei? Aiwa tikuda mugaba. Andichepa. Nese. Kosini rako rifori. Dabo. Vosi. Boga. Asi mbokaita chistondo ndipaipa utadza kugoma ari upai. Wakaita sei? Gara pasi kashiwa ndiwo rotozvonse. Wakaita sei? Pinza munhu busy. Wakaita pasi. Ndikara kunzwa. Bosi weda undivharidzira Zembe uri kupanya ere? Kusvika musha. Auya. Taura. Wakati Ajita kana basi. Masas chimoresa usinautaura mumoresa usinautaura usataure zita rako chete. taura rako but usataure rako mumorese munhu nechekwako nechiwasu chingodira sasi yotambodzwa sasi dzako yaunoda yese isiri mubvunzo ongoti vanhu vangonakirwa kuti samanyika ataura chimoresa sini rako. Okay, watch it. Saka ukatenda umoresa bhebhe rako yo. wakadiko musikana wangu kukanada chete usataure zita rake nechiwasu ndinozi Hamilton Zembe kana nechirungu kana taura tizi fast kachamwa munhu anoneta wako guy wati wako fura darika ukuzwa kutaura nawe